chero wambudza mene chingwamba imomo ndemutinganga papa maimbotsvaga mari ndipe andivatenga chingwa right number yaiswera letu iyo yesvuku yatizaendepi right aiwa len mary isama earphones ndoita basa wakaisama earphones please akangwe mukomana wacho akaramba kudzoka mukomana wacho handi kudzoka ukubhosvana right MC fona pa number dzakapinwa idzo number dzakandwa hapo idzo nofona ipapo fona pa number dzakapinwa fona ne WhatsApp pa number dzakapinwa idzo aiwa ita WhatsApp calling fona pa number dzakapinwa idzo WhatsApp calling erina anogara ari pana pa number ma comment section apo erina anogara ari pa comment section apo MC page fona pa number dzakapinwa hapo idzo manje uda kusama news kana uchinopona mwana awisima news dia uchinopona mwana it's unhygienic kumana very unhygienic hanzi nandisini murume ndakaramba wangowane kurowa MC page nefoni yako 1 iyoyi iwenda pa WhatsApp fona pa WhatsApp pa number idzi nefoni yako 1 iyoyi handiti makomenti chazvimavere kana tapedza pana pachadzokera kumakomenti kana tapedza fona nefoni yako yoyo 1 pa WhatsApp uniko fona ipapo pa number dzakapinwa idzo right guys imbondiudzai kuti muri kurwirei mudzimba menyu muri kuroveranirana chi hesi magazi muri kuroveranirana chi guys why are you fighting kudzimba kwenyu chichanetsa kuti murovane nevarume kuzosvika pakuti bayira nezvipanga
nekutana zvamashura chii chiri kuitika noveida kupedza shungu zvii zviri kufamba sei fonai panhamba idzi ndakapinda idzi kwai mari ndo inorirwa chete right mirai tinzwa hello SIS MELLY muri sei riboye msipage namba yakapinwapo iyo talk show iyo namba yakapinwapo ndiyo unofona ku WhatsApp right ndatora muri sei SIS MELLY ndiri ndaitika njani aiwa ndikupinda munhu ari mucomment section mate ndachipinda munhu ari mucomment section right chii what's going on chakaitika ndechekuti ndakaroorwa 2013 18 ndaroorwa 2013 chinhu zvacho zvaingonetsa simeli taigara tichingorowana anga asingadhakwe anga asingapute fodya but taigara tichingorowana every day almost every day kuhura achihura tichingorowana unozva kuti unombotanga uchaenda kupolisi uchiti maybe polisi inogona kuti but polisi yakasvika pakuneta vakungoti tauriranai mofanira kuti mutaurirane pambacho unotoenda une mavanga kupolisi wakazvimba uchibuda ropa uchiti pamwe vakanondiona ndakadai so maybe wakagona kumbovhundusira munhu but paunouya nepolisi kumba aibva atiza ende polisi haimbozorambe ichiita follow up kuzotsvaga munhu kuti zvazofamba sei vanotongoignore wobva vatongokusiya woti kana azodzoka mozoya naye kupolisi ofuichi munhu haambobvume zvokuti ndanzi nepolisi ndizoya newe kupolisi unenge wangozviignore zvakadaro SIS MELLY taigara tichirowana saka rimwe day munozoti munhu wechikadzi ukagara uchishungurudzwa unoramba une bundu pamwoyo une hasha pamwoyo chingoti one day nchamuatakawo saka rimwe day ndakatoti ndichitobika sadza richitokwata akangosimuka pamubhedha panga akarara achibva atotanga kundirova ndakarwadziwa musiwemba ndangotora poto yaikwata yenchibva ndangomudira ina handina kutomboona kuti munhu akuvara akatotanga kutodebhera kuti wandikwadza inini nehasha nchibva ndaienda futi pamusoro pake bva ndatanga kunomurova achiri ari kusuka kubvisika skini yaye saka manje vanhu vakatozouya bva vatonditi ini makwadza munhu hamusi kuzviona here nehasha dzandakandinadzo panguva idzodzo handina kutombozviona kuti munhu akuvara zvakadaro saka iye akabva angobuda mumba ini ndokutosara nchibva ndatorara ndikangoti amebva angopotera zvokuti akuvara ndezvimwe saka chakazondinetsa ndechekuti hembe yandakanga ndakapfeka yakasara ine zvinhu skini yaye yaisuka yakasara yakazara zvinhu zveblack ndozvakazotondipa shungu kuti saka munhu uyu akuvara saka nini manje ndandisachaziva kuti oraiti abuda aenda kupi saka akabva aenda kumba kwemuzukuru wake asvika kwemuzukuru wake achibva atoti sekuru sungisai munhu uyu anokuurayai iye achibva vatoenda kupolisi vaenda kupolisi kumapurisa muzukuru yayo aitoda kutoti ndisungwe inini polisi iye murume achibva atoti handisi kuda kuti mukadzi wangu asungwe chingondipai tsamba yekuti ndikwanise kunorapwa chete achibva apiwa tsamba achibva aendeswa kuHarare hospital SIS MELLY munhu anga akakuvara akagara 3 months muhospital saka inini manje handina kuzowakamupisa pai kubva pachesti zvichibvika dumbu rese machesti yese iyi zvine muhapwa munhu kudai so asi mambanyaisa kurwira icheko chaiko SIS MELLY kana vanhu magara muchinetsana munoziva kuti munenge muchirwira zvinhu zviri simbo zvisina basa rese dhiye racho roro chakatoita ndimupise nyota mai vake vanga vachirwara vanogara kumusha vaitorwara saka vachibva vanga vakaadhmitwa kuchipatara saka pakaita tete vakatoti ngatiite macontributions ekuti paite echi pamari tibatanze mari iendese kuna mama inchibva ndatoti asinzawo mama kumba kwachina kusina munhu chinditsvagirai mari inini ndiende kupi ndinogara hangu pamba mama vari kuchipatara saka manje iye akabva atoti hazviite izvozvozvo unenge uchindirongera wakamira sani chii saka takabva tangotanga kuchinjanisa mawedzi ofuchi ndaitotaura zvinhu zviri right kungochinjanisa mawedzi saka iye zvakatomubhowa ndopaatotanga kundirova
saka achizodza hama dzake manje kuti ndapiswa nemukadzi ndiri kuchipatara chichi hama dzake udadza toendawo kuchipatara kuya kunomuona saka inini zvakandiremera papa namwe tete vandaiwirira nawo zvanga zviri nani tete vaye nchibva ndatovaningetedza ndichida kutoziva kuti munhu ari muwadhi chii ndingoendawo ndinomuona tete vaye vachibva vataura ndichibva ndazoenda ndichisvika kuchipatara kuya chibva todza manesi kuti handitombodi kumuona apa yanga aramba kundisungisa kuti handitombodi kumuona ngaasapinda chichitsika inini ndakaramba ndichingoenda everyday ndichingoramba ndichienda everyday vanhu vekubasa kwakewo vakundituka chichi saka munoziva kuti wazoita zvinhu zvakadaroka hama kana shamwari dzachona dzinenge dzakutoona sokuti iwewo waita kuti chiri rongo ufu ichione ngowagara uchimboshungurudzwa pese apa but vanhu vanenge vakanyarara vasingazvioni vana tete vacho unenge uchivaudza but vanenge vasingambotsiuri hama yavo saka iye akatozoona zvisho kuti ndiri kuramba ndichiuya ende apo ndakutopinda vaungondipa saka waida kundiurayirei chichi chikukuda chichi akagara 3 months chitimele ari muchipatara zoti kana nanhasi munoziva kuti ndiri kushaya kana hope ndiri kurwadziwa takazosiyana zvedu patwa ne2 years tasiyana but ndichiri kurwadziwa pamwe kuti wangu ndakambomuita sori but izvozvizvi ndiri kushaya ndoita chii chinongoita kuti ndingofila kuti ndi munhu wandakaita naye mwana yese but mwoyo wangu sisimeli ndiri kurwadziwa kuti ndakapisa munhu ane mavanga anoda kwangu mavanga ekupiswa wakura haperi saka chisi chake ndiri nemavanga so anotori nemadzivanga chimeli ekuti aripi kana operation kuti achekwe uripi baba mwana ari kuzimbabwe munotaura masasi kutaura tese tinotaura tese uzvoti kana ndikashoterwawo nemari yechikafu chemwana kana ndikafizi zvavo vanobhadhara ngaudzoti mwana aroda chakati vanoita zvavo but ndichirongofila soruti kunyange munhu achazoroora achazomutsanangurira achiti kudii ndindomuitirei chinoitawo kuti andiregerere kunyange ndikaita chinhu kuti andiregerere simela hambo ndiregerere tipe namba timufonere tikumbire regerere tipe namba timufonere tipe namba tifone tikumbire regerere tipe tikumbire regerere zvakanaka anyatsoona kuti yapindigwa vanhu vasingazivi uri kurevesa atichenda clear kuti aiwa regerere hatisiro kuti ari kuchiri kukudai ndinokuti she feels bad nenyaya yekuti yevanga raminharo tumira nhamba ndifone saka uri sei nemwe uri kopatse nemwana muri kugara muri tu abadona ish pakaipa regai tipiwe nhamba tifone tipiwe nhamba tifonere murume wake tikumbire regerero zvakaoma kana usina mweya womunhu ndizvo zvinokuhaunta zvinenge zvichikudla chaiko chaiko yesi munin'ina zviri sei mushe taura chinzvo ini ndingodawo kutaura yangu I was married before ndikagarawo kwe16 years pandazosiyanawo nababa womwana nenyaya yechipambi ndobva ndazouyawo muno mujoni ndobva ndasanganawo nethis guy takagara 3 years but kugara kwatakaita nababa wemwana ndakatoita mwana ndakatoendawo kumusha kwavo ndikanoita chirooro kwedu vakabvisawo mbichana havana kunge varooravo zvokungoti tingozivana chete but ndaida murume sisimeli even until up to now handinokwanisa kuzoita muvhowa ndongomuda handidi kunyepa asi chakaiti anga asingaroori anga asingatuki munhu anga ari quiet zvokuti ukataura nyaya dzake kuvanhuka vanototi iwewo ndiwo unoita sei ndiwo uri kunyepa murume uyu ndinotaura chokwadi ndaifarira kuverenga manovels ndichangopinda muno musouth africa ndakapinda 2014 ndakasangana naye mugurupu remanovels nekungokomera ndaiva ndiri munhu aifarira kuverenga manovels sterect ndobva
ndobva angonditi unonyanya kukomenda chichini kuti angotanga tachinjana macontacts inini iri kupretoria iye ari kujoburg akatoti mira Kola, I like one thing about Kola uyu akataura chokwadi chake kuti ndichiri kutomuda ndinomuda munhu wangu haasi kuvanzisa nyaya yake. The same applies naKola uya pekutanga MC page ataura kuti ini ndoda kukumbira regerero because handina peace of mind. That's of which ndosaka ndazvipira kuti ndipe nhamba ndifone tikumbire regerero. So Kola rega yataura nyaya yake tinzwe kana ichiwaranda kuti tivone baba kuti muri kuchiri kudiwa nemudzimai wenyu tinovaudza why not, she's being honest. Taura tinzwe Kola. Zvadaro first day ndakamushanyira inini kujoburg anga asingatoshandi but anga akatondinyeperao kuti ndoshanda ndikatokwira from Pretoria ndasvika iroko ndikatonzwa tsitsi katosiya ndamupawo mari yerenti handishandi basa rine mari ndoshanda madhombe mari shoma shoma but ndinombohasira kutengesa chichi semunhu wandanga ndada ndakamuda sezvaari and still nanhasi I feel the same asi problem yakaita mumwe wangu handauza kuti kumuwana pagroup remanovel kwandaita uko ndo system yani yake habudi mumagroup indangazi ini ndaiwa mugroup remanovels jet but iye anga atori mumagroup emadating site ayo and anga ari munhu yekuti musisika anopinda mugroup anogona nyenga vanhu 5 mugroup 1 remasingurere aibuda weekend anga asina zuva rairara asiri pamba ndakatozotaura naye akamuvha from Joburg akauya pano pabasa pamwe ndomwe ndakambokufonera last day tapindirwa nemurungu chititi ndobva ndakataura nemurungu wangu akamuvha from Joburg akauya akashandawo pano pandinoshanda takungogara tese asi aibuda every weekend because aishanda Monday to Friday weekend ndo paanobuda Saturday odzoka kumba kuma 9:10 anga asingarari asipo but aidzoka asachidzoka late saka inini tichitanga kudanana kafoni yake anga asingadi naye akandiudza kuti shamwari kanora kuti isusu tigarisane zvakanaka safarira kubata foni yangu saka ipapo ina hangu handakazvitadza saka ndaitaimirawo kana adzoka paya ndomubvunza aingodzika ndopaakazobva ndaiti kana arara paya ndotaura chokwadi chandaita ndomuka ndotora foni yake ndobvisa line ndoribairira mufoni yangu ndovhura WhatsApp wairohwa nehana sisi 20 vanhu vachiti bebi hani switi hedisam wafamba sei papa anenge aenda kuvanhu 5 zuva 1 arara navo vese aina mushonga here handitozivi vakoma paya wanditapirira paya wazonditapirira paya wazodai apa kupedzisira kwatakazoita vakoma katakazogara tese 2 years ndakaita nhumbu patakangoita nhumbu yava ne3 months mumba mushini wanga usingachashandi saka aita akabuda paya ndikaona mameseji mufoni adzoka ndaisa mulaini mangu ndomubvunza kuti kondeipa ainguti aikumbira regerero kutengerwa firiji yesori kutengerwa chakati chesori aitenga and kana aita mhosva yake anokukumbira regerero ari pasi saka ndakazopesa ndava nebitterness ndaita hasha ndairova SIS MELLY handidi kukunyepera ndaikiya nehuni kutora kana chidanda chidhina kuruma but iye aingoti sorry mukadzi wangu, sorry mai mwana, I'm very sorry. Kuchirova kudaro ndikuda ndiye aidaro iwo ndiro zvinenge kuchirova muna chikumbira regerero ndichirova chikumbira regerero akangodaro on foni ndaingobata nemaoko ndotyora nepakati ndokanda mvura kana kubhoilisa mvura ndokanda mvura pedze pasina mazuva kuti agare asina foni mwoyo worwadza kamari mari yake aishanda handidi kunyepa aiuya nayo yese yakakwana hapana chose hapana chaiita ndechekuti kana achibuda aikukumbira 100 rand bhebhi ndokumbira 100 ende aikupa rudo rwokuti achibuda so unotomuperekedza kubhasi stop anokuudza kuti ndawana peace job somewhere achindake kunolambasita vakadzi vake 5 achienda kunolambasita vakadzi 3 vana pazuva waizorora
kana iyo paizodzoka kubva kwavakadzi 6 achiyakumba kwamuri nemi aitokulamba sai zvitori nomo ini ndaizogumbuka zvokuti taigona kupedza mazuva tisina ndakatsama asi chakazoitika ndechekuti nyumba yakazopedzisira isingachashandi vakoma pandakangobata nhumbu yane 3 months kusvikira ndizvare mwana asi kwete kuti anga achitozama rudo here rudo rwaro rwakazara kuti ruzere chero ukarova ukadini chero ukarova ukadini chero ukadini aingokumbira regero ipapo mumba zvisingachaita handiti waitoti kana ukatomubvunza kuti unozviitirei dambudziko ratinaro munomba ngarichingoita remumba kukunze unenge unoitei oti ndida kunotraya kuti ndione kuti zvinoita sei zvinoita here waingozorova achikuudza kudaro ndopaunonzwa hasha worova nemambama wotsika akaenda ane mavanga angu ekurumwa akazongoti pavapaya akati ndobva azonyengawo vamwe umwe mukadzi su aishanda mupretoria womadhundo wose ndobva ndaona vachitumirana manudhu ndobva ndaona mapicha aya mumemory card ndobva ndabvunza ndikati ko mukadzi uyu ndiani ndobva atorohwa neana akati mapictures yawo maona kuti ndikandamawana mufoni ndobva ndatsvaga contact yemukadzi uya ndobva ndamutaura ndikati noziva kuti here kuti munhu wauri kudanana naye uyu murume wangu akati haina handina kunge ndamboudzwa kuti ndine mukadzi saka sorry mainini ndava kusiyana naye mangwana mukadzi uyu akabva andifonera akati inini hangutaura chokwadi murume uyu ndandamuda saka kana atipite barika toita hedu barika ndobva ndati izvebarika handidini handizvikwanisi ndokuzorongedza kwaakaita akarova pasi akaenda akanogara nemukadzi iyeye asi akaenda ane mavanga angu saka paakabuda achina kugara nemukadzi uyu iwo makazozosiyana kuitana kuti ndakuinda nchadi chichi akangoenda iri Friday haana kuoneka ndakangozobva kubasa iye akatanga kuchaisa ndobva ndabvawo kubasa taingoshanda pamurungwani ndobva ndawana asimo asi hembe dzirimo ndobva azouya iri weekend inotevera yacho iri Sunday ndobva yakumutora hembe ndopa ndakamurova futi ndikamuruma kukusiya basa angatosiya apa akatosiya hei amamarova maimwana mairova akandiudza kuti ndaida hangu kuti tigarisane tichengete mwana akure tiri pamwe chete but unopedzisira wandiuraya mwana ndewani ndewake wenyu mese akura sei akatena 3 muna September last month saka anochengeta mukadzi wacho waanogara naye hatombozvitenderi iye chakashanda kamukadzi waanenge anaye anomupa mari yese saka mukadzi wacho haatomboiti saka murume wenyu ndiye ane zita rinotanga na B haana zita rinotanga na B alright okay saka asi imimi nyatsa kundiudzai imi pamapa relationship yenyu munhu uyu muchiri kumuda maiitigwa rudo mai mwana mainanzviwa pasi petsoka maipfugamigwa hazviitiwi nevarume zvapfugamigwa nemurume uchinzi sori kani wochikina iye achiti sori kani achiuchira unorohwa sembudzi yafa mai mwana yapinda mumuriwo anotokurova iwo ari rongo anotokupandukira but mamakawana munhu wenyu sai chamakadzidza ndoda kuti tibatsirane kapana pane vamwe lesson yamakadzidza kuti nhasi murume wenyu mukawana mumwe murume akafanana naiyeye kana kuti akauya murume uyu nhasi muchachinja papi muchaita sei because munotomurende nditomboona kuti munenge mutombozvishora zvamakaita alright murungu andiri kukongowa ino ingatibvira zvavarungu futi marungu right regai tifana kufonera ningirikiri tifana kufonera baba vaya namba dzauya tione kumbire duri regerero daireka foni baba
baba vasidaira foni ngoringa foni kuZimbabwe. Yet, baba vasidaira foni hanzi vachiuga try futi one more time tone. Ndofunga network dzenyu dzekuZimbabwe. Vanhu vari kufona wakawanda mirai ndokufonerai bheki. Ukangobhaza chete ingobhaza usiye nhingirikiri ndokufonerai bheki. Ndokufonerai bheki ingobhazai musiye musarambe muchifona ingobhazai. Tikanimbowedzera airtime. Mbotenga airtime ndiwedzere. KuZimbabwe kako. Zimbabwe wakaoma. Ndinoisa airtime ye200 rand mufoni. Tifonere bankuru bamnini. Tifonere bamnini. Ha zvakaoma. Kurohwa senyoka yapinda mumba. Yapinda straight. Makadiko babata naka. Tiripo makadiwo zve. Tiripo aiwa ndifunga kuti munondiziva muri kutaura nevanonzi Mother Diaries kana kuti SIS MELLY. SIS MELLY kana kuti Mother Diaries. Ndiri kuSouth Africa kunoko. Ndauyawo ndiri mutumwa. Nehanzvadzi yangu mundibatira tumwa namaitanaka. Ndofunga muchiri kugara mese. Pane incident yakamboitika yekuti vakakudirai zvakakudirai mukatsva mune mavanga acho. Saka havasi kugadzikana. Vane guilty conscience samwe vanofila bad like ipapapa. Because tiri vakadzi hedu tachitotsuuranawo hedu panyaya dzemudzimba, nyaya dzekukuvadzana, nyaya dzekudii idzo nyaya dzegender based violence. Ndopavacheyawo nyaya yavo. So normally kazhinji tinota reach out kumunhu yetichikumbirawo munyatsoona kuti munhu ari kushowa remorse. Muchifanirwa vanhu vamusingazivi mai vakuru sho vachikumbira regero on behalf of mwana uyu kuda kuti zvese chibvawo pamwoyo pake. Saka shuwa bamini tinokumbira regero zvakaitwa neumwe abiya yedu mukadzi uyu. Mufunge mukugwawo mukutsama munobuda zvinhu zvakawanda zvokuti vana ava vazofunga kuti ndinogona kuenda kujeri. Havazozvifungi ndikasiya mwana. Ndinogona kutouraya munhu. Tichifunga kuti hatikurudziri violence zvachose. Hatitokurudziri. Saka tinongoti dei zvaigona mumwoyo menyu shuwa muvaregerere from pasi pemwoyo kuti naivo vakateerera varipo pachirongwa vakwanise kunzwawo muchitaura. Inyaya yekuti yakaitika but indakangozviti inini zvati inini mandiri zvakabuda ini. But munoziva kuti kune munhu anenge akazviita hazviperi zvekumhanya. Because iro ndakaiti namunenge munarapa kuti muriba mune mwana mose apa osiya kupaizivanga. Saka ndati tichitomubvunza saka unofila sezvika ndinotorwadziwa kuti even mudzimai pomo achazorora nevanga iroro shuwa utsinye hwandakaita. Ndosaka tasikana mati makaregerera yenyu aiwa maitana muri kuzvinzwa muri pamhepo apa tiri pamhepo anyway. Tiri pamhepo. Saka vanenge vachikunzwai zvavo muchitaura. Saka kana mchida kuripwa hanzi kana mchida kuripwa taurai zvenyu ndo vatu vasenda message izvo zvekudaro. Abozi inini ndakangozvitorera pakuti munombozva dzimwe nguva ka inini ndine zvinhu zvinondinyaradza zvakaita sekuti tikateera tikaverenga bhaibheri yaikoka pane taita nokunziki baba vedu ari kudenga but pane panozondinyaradza pokuti mutiregererewo kutadza sezvatinoregerera sekuregera kwatenda ura kutadzira paenda ngozviwa sokuti
zvandinotadza pamwe ndinototadza zvimwe zvipombe zvakadarika izvozvo ndiye chingofirwa kuti Mwari andiregerero dainini kuti Mwari andiregerere handifani kuregerera munhu kuti andibira bhobhoendi andibira mari yangu izvozvo zvakaita izvozvo ndakangozviti kuti Mwari inini ndiri munhu ndewenyu inandira kutika munhu kunditadza kwakaita ikoko inini hangu kwandiri ndati bamnini maitana vabva vatijoina right maitana ndafonera babatana ndinawo pano it seems zvavo is a very good man vakakuregererai kudhara ndichiteerera mashoko vari kutaura saka maitana babatana varipo manga mati kana chida kuripa muripe zvenyu but babatana vati ina handida kuripa so taura nababatana varipo sisimete munozoti mumwoyo unonge uchifunga kuti yesu munhu pamwe akakuregerera but kwauriwo unenge kwakazviita unenge une bundu pamwe unenge uchirwadziwa kuti munhu waachazowana achazomutsanangurira kuti kudii mwana wava vanondibatsira and there but ipapo panondibata kuti hongu makandiregerera zvenyu babatanaka I don't know kana makandiregerera chibva pamwoyo penyu but handisi kuwana peace ndokubatikana nezvandakaita inini ndikangoti inini kubvira ndofunga tichiri kugara tose inini ndati assurance yekuti ndakakuregerera ndakangokupa even though zvazvo pakazoitikawo zvimwe zvinhu kuti inini even kuti dei kwakuti takaramba tingori tose inini ndakangokuregerera saka inini stance yandakangotora pakutanga yekuti ndakakuregerera haizofi yakachinja nekuti nekuti hatichazi tose iwo wakwakuenda kwangu inini first stance yangu kuti ndakakuregerera haina kugopa yakachinja zvakangotora pakutanga ndizvozvo nazvino zvinongoitika izvozvo the fact yekuti inini ndikasakuregerera meaning kuti even natanaka handichamutori semwana wangu ndinongomutora semwana wemunhu akandikanganisira saka kuti mwana wangu asununguke agare upenyu hwakasununguka ndichimuda semwana wangu ndinofana kungoregererawo nesoti yake kwaakabva kuna amai vake babatana mandidzikisira gejo mashoko enyu anotobata maitana you lost a good husband Nathan, I don't know what happened between you two guys kana the fact yekuti kazhinji vakadzi vakarambana nevarume vanotakura bitterness yekuti umwe atodi kana kutaura nemurume dei wanga ari murume yekuti angasina kumira zvakanaka hawaichema zvari kuita zvichikumbira regerera ungade kuti ndezvakezvo ndakamukaurisa ndanezi vanga rangu but the fact yekuti wadzoka ukati ndoda kuti ndikumbire regerera nabatana it seems kuti he was a good man iwe ndionoziva maflops ako awaita ndionoziva pawaikanya ndio hatisi kuti vanga vari perfect naivo vaivawo nemaflops ava vaita but kune maflops ekuti anongotaurirwa hakuna imba isinganayi hakuna imba iri smooth inotoita ma-ups and down wakarasikirwa nemurume akanaka pamaiita amai Nathan handivazivi vangu baba Nathan but wakarasikirwa nemurume akanaka zvekutodaro zvakaoma simeni wakaiteiko iwe munin'ina baba votana vanga voda kutaura vazozvidzora pavati dho pane zvimwe zvakaitika vanga voda kutaura sokazozvidzora wakaitei Hello, Batana. Ndikati mushure mbonge mbaitika zvinhu zvakata saizvozvo zvaka. Handizivi kuti maybe because of mavanga ndanga ndanawo here or whatever here. Kuda iye akafungidzira kuti inini handina kumuregerera zvichibva pamwoyo pangu. Then ipapo ndo paakatanga kutsvaga hake dzimwe shamwari. Atsvaga dzimwe shamwari dzake inini ndikaedza kutaura naye ndikaedza kubata vabereki kuti uyo ndozviri kuitika zvakadai then inini handina kukwanisa kuonawo mhinduro yakati help yandaitasira kubva kuvabereki vavo saka munoziva kuti inini handaikwanisa kuti ndiende kuhama dzangu ndichidzidzonzi ndawana mukadzi achidai ndizvozvo saka inini ndakaedza kuti tibatsirikanisa izvozvo ndichibvawo kusaidhiri kwavo but hazvina kuitika sokudaro then zvadaro pakambozonditi rwadzei ndipo kuti inini ndakati rimwe zuva ndaenda kubasa semazuva ose
ndakawana imba yaempty maitana akatuta zvinhu zvose akandisira gumbezi 1 poto 1 yekuti even poto isina kana mubato akatuta everything akaenda nazvo atuta nazvo inini ndikambobatwa nehasha ndikati ndoedza kumutsvaga but inini hapana pandakwanisa kutsvaga mutumbu dzamuzene chini kuti ndimutsvage ndimuwane handina kumuwana kusvika ndangozviti Mwari mazvita nepurpose maybe kuda zvaigona kuti pamwe kuda kwaigona kuti zvaizokonzera kuti tiparadzane nerufu inini naizvozvo ndakabva ndashayiwa kana izi musungu kuti ndiite full up kuti ndimutsvage kuti uri kupi ndikangonyarara iye hake ndiyaitofona achii ndiye hamusi kuvhunza kuti mwana ari sei ndikati inini handibvunze kuti mwana maybe kutakura kwakaita nemwana iwe wakapurufa kuti mwana iyeye asi wangu here pamwe kuda chii kuti danga ari mwana wangu wakantaura kuti babatanaka ine ndaenda saka zvinhu zvokuti izvozvo zvakandibata but izvozvo zvacho zvadaroka even patakazotanga kuti tatanga kusangana mwana ndo chinhu chakaramba chakatibatanidza pakuti even aenda nemwana akaramba achingovhunza kuti dhedhe wangu ari kupi ende dzimwe dzenguva inini ndakambosvika pakuti handichada kubva ndakasangana naye but zvinhu zvakaramba zvichingondibata kuti pose paaifona aipa mwana foni kuti ndasaura nadhedhe wake ende mwana aichema achiratidza kuti aifona achiratidza kuti ari kuchema dhedhe uya munditore saka inini ndakaona kuti maybe inini ndakutosvika kuti ndakukanganisa mwana haana chakakanganisira haana zvaakandikanganisira inini ka ndandiri murelationship yakanaka sana nemwana wangu saka inini handifana kupanisha amai mwana wangu because of amai vake vandiita zvakazvo then inini ndakaita effort yekuti ndisangane naye nditore mwana but zvazviri strict pamwana ndikaita saizvozvo even pandakasangana naye hapana pandakambosvika pakuti inini wakazozviitirei akusangana naye tikakurukura ndikati inini mwana ndakuenda naye ndikatora mwana ndikaenda naye kumba kwandaigara tikaita almost a weekend half here ndinaye mwana handakabvira problem naye nemwana mwana aikubvunza zvimwe zvaibvunza but ine handaiziita kuti ndiite open up kumwana asi chii chandakaona ndechekuti iye anga asina kuudza mwana kuti chii tose saka izvozvo ndo zvaikonzeresa kuti mwana angoti chero nguva dhedhe vari kupi dhedhe wacho airini even up to now handisvingwi kana akaudza mwana kuti chii tana kana dhedhe wako hatichazivi chii hatichazivi tose kuti ndakamuti aiwa iwo ichi you have to open up kumwana kuti umuudze kuti mwana asagara achikunetsa because moyo acharamba achikubvunza ka zvicharamba makaroora here babatani makatoroora okay hai saka izvo ndo zvinhu zvakaita kuti inini ndingosvikwa pakuti iwochi zvichazokunetsa izvenyu kana ukangozvinge waroorwa iwe kuti mwana acharamba achikubvunza kuti dhedhe wangu gara wangoudza mwana kuti tanaka nadhedhe wako takasiyana dhedhe wako wakugara kwavo vakutoitawo zvimwe saka iwochi kana uchienda kundoona dhedhe dzatarisira kuti uchangowana kuwana vamwe amai vasirini saka ndo zvinhu nyaya dzakati dzakangoitikawo hanzvadzi izvozvo kuti ndo zvinhu zvakaitika inini amaitanaka handira kumutsinga asi kuti munhu akangodecidawo on kuti angoita izvozvo asi imwe chandakaona inini chakaputsa imba yangu inini kutaura kuti hanzvadzika inyaya yemashamwari mashamwari wemagurupu kuti akanyanya kuti kutungamidza magurupu nemashamwari kumberi zvokuti izveniwo ndakambosvika pakuti up to now ndiri mashoko andakamuudza kuti inini ka up to now handikwanisi handifile zvokuti ipapapa ndo pari kundiremera kuti even kuti nditaure nambuya vatanaka chaivo chaivoka ndinombova nepfungwa dzokuti nditaure navo but ndinoshayiwa dzati power yekuti nditaure navo nokuti ndo munhu akatiita let down pakuzosvika tizoita padownfall mumarriage yangu inini kuti havana kundibatsira semwana ufuchi munhu makadasa mai amai vangu but havana kundikwanisa panguva yandaka sorry yako hanzvadzi sorry unoona zvinoitika sometimes zvimwe zvinoitika kuna namaika
zvinoitika kuna mai dzimwe zvokuti vanenge vakaudzwa zvimwe tisu vana tinenge takanganisa tonosvikopa information kuna mai manje mweyo wekubereka waya unongotora side remwana vachabvunzi rimwe side kuti vanzwewo kuti nai ichi chiri kuitika ninoona saka mai vakangansika dei manga musati maroora henyu vabatana inda ndiri kukumbira ndakazvina ndiri munhu mukuru kuti ndimbokumbira kuti hazviite here kuti mudzokera nemuri umwe ukukomoko muchidzidzana panyuwani uyu wedu tichimbodhila naye tichimboshanda naye zvakasimba kuti imba inochengetedzwa sei murume anochengetedzwa sei imba ino zvinofamba sei kuti zvino ndofunga chachidzidzo wakunyatsoziva kuti varume ende unotoenda ende kunzoko kunotonhora mufungi hanzvadzi kunotonhora kunzoko wawana munhu wakuona kuti ndawana munhu wangu takuchembedzana paine mwana kudai muchengeta mwana wenyu muzvinyatso otokura muri mese bema pamwe mato wenyu mumwe izvozvi hanzvadzi ipapo izveni pezvosei ndane mudzimaika nangu denda ndisina kuti ndakarura zvangu hanzvadzi ipapo zvapo pahii decision yange yakandiomera because hazviri kuti panguva yatainesana hapana vaikwanisa kutibatsira vaitovepo ichiedza but zvaita seizi if ininika because idambudziko randakona imwe ranga ripo ndekuti yange iri age difference kuti namaitanaka takasiyana nemakore anopinda kugumi achiraudzira saka ndakaona ari mukuru ndiani ini ndirinda ndiri mukuru saka iye maybe akaona hake sokuti ininika semurume ati kureyo akaona asina future mandiri zvakaita kuti adecide nechi kuti aronge hake on future beside inini but what worries me ini ndiri kuti chinhu chakazonge chakunditirwadze ndechekuti munhu akazokonzesa kuti marriage yangu iparare naye aitwa munhu angari old age than inini saka zvekuti ndakapesa ndinokuti airtime yangu yapera airtime guys isai airtime guys ndagwadziwa nenyaya yamaitanaka namabatana munoziva ndasati ndavabvunzawo kuti kwemi mairovawo here mukadzi ndasati ndavabvunza kuti mai vairovawo here mukadzi airtime yangu yabva yapera guys handichina airtime yapera ndesa 200 muchiona apa yapera ndesa 200 rand muchiona apa yatopera gunduru yapera hani ndofana direct idirect kokai yatopera 200 kwai yaenda MC page ndogona kufonera pa WhatsApp but murume ndanchifona pa uyu maitana kwaisa imwe ndisire ka iwe ndewane pimari ndisire ere ndesawo wana asikana halo maitana SIS MELLY wakaporonga mfana wangu SIS MELLY zvavanga vakutaura ndandakuzvinzwa ndanzwa vachiti vanga vakaroora kupi aiwa havatina ndakaroora here vati chero dei ndanga ndakaroora vati chero dei ndanga ndakaroora okay ndasina kupanzwa saka ndanzwa vachitanzi mama vakakontributa kuti imba yangu iparare hanzi ndakanga ndatora mama samama wangu pandakaenda kuna mama vakatedza kundibatsira zvindo pavachema vabatanapa because vatedza kuti vanga vane bhondi namai vainyu chinoita SIS MELLY kuna nasisi vangu kuna natete vangu ndokwavaifanira kuenda zvaiita here kuti ivo voenda direct kuna mai vangu kuti mama tiri kunetsana nezvakati nemwana wenyu zvaiita here vanga vakaroora here because kuna mama wako zvaiita because mwana wamai vako asi mukwasha wavo mwana wavo vakaroora zvakuita kuti vaende direct kuna mai vangu but vanga vasina kana kuroora kwainguva kubika mapoto ive mumba kwedu kwaitoti kukaita nhamo vanga vasingandipe even mari yokuti ndiende ndinochemawo ndiende kunhamo anasisi vangu ndovaitondipa mari yetransport yokuenda kunhamo SIS MELLY zvavari kuti hanzi imba yangu yakaparadzwa neshamwari ndo zvakatozoitika malast days but kwese kumakore kwatikatanga kugara tese hwainguva upenyu hwokushungurudzwa SIS MELLY ndichirohwa achisvika pakundisa ruoko kuzasukwa achiti ndoda kukuuraya SIS MELLY ndairohwa zvokupinzwa screwdriver mumuromo ndichikuwadzwa but ndiri kuona hangu vanhu vari kufungidzira kuti vabatanaka munhu uya wekuti akataura
even hama dzangu vamwe sisi vangu vakazotenda vasvika ndichirohwa kuti zveshwa bamunini vanhu vaifungidzira kuti ndinenge ndichinyepa pandinenge ndichitaura. Munhu ari soft akanyarara zvekuti vanhu havamufungire, iwe unenge uchitaura ndounenge uchinzi uri kunyepa, handiti muroni. Saka pese pavanotaura munotofungidzira kuti zveshwa munhu ari wrong, hongu ndiri wrong somewhere, but ivo vari wrong. Ambona sisi melindairohwa zvoti ndandiri kuda kuzosvika navo ikoko kwavo kumasaidhi avo. Zvino airtime ndo yabva yandikata. Ndandinototi kana vatipedza tazvanondobva tati right, zvamunenge mataura kuipa kwese kweex wife yenyu kwamaitana kwemi mamurisi linyoloi here angel marriage ishi mamusingarovi munada kutaura navo nchidaro. Zvino airtime yatidi yabva yangoti nachifana direct kana kuti chii. Ndakasvika ndaita zvekutengesa, ndichita zvekutengesa ndichitengesa. Babatanaka vaitoda kuziva kuti nhasi wazotengesa mari zvazofamba sei. Kusvika ndawana part time yandakawana mai vavo vaitondibhadhara mari iri nani. Akavaibuda even mumba usiku unonokera mai vavo nemurume wati ndoda kutoziva kuti muri kupa mukadzi wangu mari, ndimi muri kufurira mukadzi wangu ari kundihurira. Oficha hapana chavanomboti mukadzi wangu ari kundihurira. Kwataitoenda kwashona ndichita zvekutengesa, dzimwe nguva taitoenda tese tichitonotengesa tese wozodzoka kana vasiri kuenda kubasa. Taitoenda tese but vaitonditi kana wasvika iwo paunenge uchizvava ukangoita handimozi vanhu vanoita zvekutengesa unoregere kuudza vanhu even vechirume munenge munave vavo kuti hanzi uyu ndiwe murume wangu unofanira kundintrodusa pavanhu. Babatanaka vanga vari munhu muhombe by far. Saka vaingofungidzira kuti pamwe neeji yemukadzi wangu ari kundihurira, of which zvese izvozvo simeli zvanga zvisingamboitiki. Handiti muruona. Babatanaka vakatanga kungopopota kuti he muri kupa mukadzi wangu mari he chichi, kusvikira baba murume wemukadzi iye ati imi baba kana musiri kuwirirana nemukadzi wenyu musafungidzira kuti makutoda kuti mundikonanisa inini nemukadzi wangu. Nenyaya yekuti muri kuuya muchiti mukadzi wangu ari kufurira mukadzi wenyu, mukadzi wangu anoziva kuti maitanaka vane murume. Saka nini kana makuuya muchiti mukadzi wangu ari kufurira mukadzi wenyu muri kuedza kuti kudii? Vaingofungidzira kuti ndiri kuhura. Kusvikira ndatozoona kuti zviri nani ndisiye, taingorovana pamberi pemwana akatarisa. Ndikaona kuti ndiri kushungurudza mwana wangu, ndo pandakasvika pakutsvaga imba vasingazive, ndikatakura zvinhu ndikaenda. Ndaenda ndakafungidzira kuti zvinhu pataingozvitenga taingoti zvinhu zvemwana. Saka ndakazongofunga ipapo ndakatoudza kuti kana muchida zvenyu mubhedha uyai mutore mubhedha, handisi kuuda, ndoda kutsvaga mubhedha. Ndozvandakatovaita. Nenyaya yekuti ndakafunga zveshwa ndakatora zvinhu ivo vaichishandawo vachiisa simba ravo, zviri nani ndivapewo chimwe chinhu. Ivo vakuenda vaingoti kana kuti ndikabuda ndikaenda kwasisi wangu kana ndikaenda kunoklina kumba kwamai vavo, vaitofonerana mama kumusha votoisa senda mameseji vototi mwana wanyu akasvika 6 o'clock kana 4 o'clock asati adzoka ndakutozviuraya. Vakuthreatena vabereki vangu, futura kuvabereki vangu vacho hakuna chavanga vakamboendesa, vanga vasingatovazivi. Ndaitochera ndikati ndodawo kuenda kumusha, handina kana grocery randaimbotengerwa. Vaigona kutengerwa zvinhu ma1 chikafu chaitobatanaka vaisimbotenga mapeki zvimakesi zvechikafu mumba. Ndozvavaita vakatambira pazvaperera zvitengwa zvinhu. Vabatanaka vakasvika pakutenga zvinhu ma1 kusvikira ndisisachazive kana payslip yaiuya, kusvikira payslip yaisisachauya, kusvikira kadhi ndisisachapiwa. Zvinhu zvese zvakabva zvatanga kuchinja. Vakadaita 2-3 days vasingadzoke kumba waisavabvunza. Saka ndapedzisira ndangoona kuti saka zvemba ichona paripo pamupaona uchiti unenge uchishingira munhu wako unenge uchimuda zvoti munorovana muchiita sei, but unochitonzwa kuti zveshwa ngaandirova akasi munhu wangu ndinomuda. Kusvikira wazosvika pakufinikana kuti zviri nani ndisuduruka hangu. Ndozvandakaita. Handina kusuduruka zvoni ndakasuduruka ndichinogara nemumwe munhu zvavari kuti hanzi ye akazondisiya achinogara nemunhu anga achitori muhombe kwandiri. Ndezvekunyepa kwakumba kwachona vakatombouya vakatomborarako. Ndakangosvika pakuona kuti unogona munhu anogona kukuzadza zvirwere nezvandiri kuita zvinini. Kana vandida vachida kudzokerana neni ngavanobvisa mari kumba kwedu fesi, baba vangu vasati vatomboshaya. But ndakaona futi kuti hazviite, ndo pandakangozwa kuti aregai ngosiyana nazvo. Saka pavangavotevera vachiuya kumba kwawaigara, asi ngoti istori yangu iri kungobva pamwe pangu kuti ndakavapa vanga. Inini vakandikuwa vaindipa mavanga, but mavanga vakandipa akavhara. Inini vanga randakavapa ndere upenyu hwese. ndizvo zvaiva watadza wako uri kuita unapa kuti zvenikikiri zvevanga ivanga reupenyu hwese risingaperi. Kana I think kola maitana just move on, vakakuregerera kupisana takatopisana taisambotonyanya kunetsana zvekunyanyisisa kudaro zvanga zvisingatombonyanyisise. Tikatopisana tikatogara tichitowirirana zvakanaka-naka, mavanga akatopora tichitongowirirana zvakanaka-naka pasisina kanawo prop. Tainozonetsana here and there tichirova nawo tichimbonogadziriswa nevaitigadziriswa vechikuru zvichiita sei, but batanaka vaikungofungidzira kuti ne eji yamaitanaka ari kundihurira.
Right, but waita sorry wagona munini wangu, and I would like to believe vabatana vakakuregerera. I think it's time for you to move on now. Vakakuregerera. I think it's time for you to move on now. You wait to move on. You wait to move on. Uri kwa uri. Okay. I think ndo zvingoripo wagona wakumbira regerero waita mwana akabva kuvanhu zvezvimwe zviyangove indangariro history vakati vakaita move on ndo yakanga iri problem yauti ukangoita mistake vanenge vakati iwo wakandipisa wani ndikakuregera seusingandiregereri nokuti wabata mamessage waraiti saka kandakurova inga ivo ndakakuregerera unopa wakandipisa saka unofanira kutondiregerera vairamba vachingozvidzokorodza vachingozvitaura saka ndakaona kuti kunyange pandakazobuda pachona amba handina kuvaoneka kuti babatana kaina handichakuda pandakaona kuti kuonekana kwachona taigonopedzera taurayana simeli tairovana vakatomborova nevarume vemuraini kunzi imimi baba imimi tinogara chingokuroonai muchirwa mukadzi anyanyotadze mukadzi wainga tinomuona achienda kunotengesa wani sei muchiramba kugara muchirwa mukadzi unonzi zvikomba zvako ndo zvandirova apa mwana anenge aripo anenge achiona anenge saka ndikaona kuti ndikukanganisa future yemwana wende ndichikanganisa mumafungiro emwana ini ndakafeila life yangu but mwana wangu ndichida kuti aite zviri nani even up to now mwana wangu haazive kuti ndakasiyana nababa wake tatova ne 2 years nemamonths tasiyana haazive ndakasiyana nababa wake ndikatofona kumusha izvezvi anototi mama vari sei dedi mudze dedi kuti ndiri bhasikoro mudze dedi kuti ndiri chakati ndongotiwo right ini ndotovaudzawo zvinoita here simeloti neage chiri nemwana ndotomudzawo ndakasiyana nababa wake kana ndoudza ana makore mangani 3 kuti ndakasiyana nababa wake ana makore mangani ane 8 mudze because uchazoda kuita move on upenyu uita mumurume uchita mumurume asira zvinomuita sei iye achiziva kuti nababa akamisa tinasiyana mudze chokwadi ndisati ndaita move on yekuti ndingatarisira kuti dai ndachiita imwe imba kana kuti dai ndatotsvaga munhu wekudanana naye kana kuti handisati ndasvika pese papo but ndofungidza kuti kana ndazosvikawo pastage yekuti ndakuchiroorwa ndopa ndichamudza kuti mwanangu handiwaisoona dhedhi wako takasiyana takugara navamwe dhedhi ava I think ndo zvandingazoita kwete kuti ndotomuudza ko kana mangwana futi tikadzokerana vakamuka vati ndakuda mukadzi wangu vakanorora zvine gwara chaizvo ndo ini ndambomuudza kuti nababa wako takasiyana ndinozomuudza futi kuti tindienda kupa mwana confusion. Alright, iwe uchazongona nguva yaunona iri good kuti uzodi uzokwanisa kumuudzawo chokwadi kuti nababa atisitise kuti ndiyarini because uchada kumuvha noupenyu hwako ende pachaona the next guy now is going to confuse even more kuti zviri kufamba sei ichibodedhi wangu ariko saka I think ndiwo akusama vemwana uchaona kuti wave ready kumuudza rini zvakanaka isisi meli waita akomaitana vangataura kuti zvakatozongoitika malast days ende takatombogara zvikatozongoitika malast days hazvisi zvokuti isisi meli ndakaura hapana vanoti hanzi ye takazogara pasi nehama dzake babatanaka vakakudza isisi meli munoti hama kunyepa sisi vangu chacho vakazondisvikira ndichirohwa ndakagarirwa ndichirohwa ndo vakazoti bamunini ene ndoye ndiye munhu aitovarambira achiti unonyepa iwo ndo problem ndiye akazosvika vari pasini chaipo chaipo but ndo vakazochiudza vamwe kuti murume uyu hamusi kumuziva saka zvinhu zvinonetsa kuti munhu anotanga kuudzwa neunyoro hwavainahwo vakatanga kutaurira mabhaibheri vhesi unoti zveshuwa vana mufundisi chavo vakasvika pakuti nhaimi mainyarara zvinhu zvese izvi zvichiitika zvichisvika pastage iyi munhu munozoti simeli kune vamwe vanhu vaivai vanozvarwa vari abnormal vaivai vekuti anokwanisa kuenda kumombe anokwanisa kusuka anokwanisa kuita basa rese repamba but anoonekwa kunzi munhu mudown syndrome batanaka ndiye munhu wavakanonyenga iye vakarara naye musikana yakasvika pakunakirwa akatoodza vanhu kuti ndirudana batanaka takatorara tese chichi munhu anosvika pakutuka achikuudza kuti musikana iye antori nekupfuura iwewe saka unozvibvunza unoona kuti munhu anyanya kundidzikisira achienda pamunhu akadaro ukuudza kuti musikana yantori nane kupfuura iwewe wachona ndekupa handisi mukadzi yenhumba saka unoona kuti haasi kundiremekedza varume havarambidzwa chihure munhu anohura but munhu waanozonohura naye simeli zvakandibata pamwoyo poti munhu wokuti varume vese vanenge vachinoponera pamunhu iyeye kuti kunyange vanonoprotecta vasingaprotecti munhu asina unyatsokwari. Hey, saka pakaipa pana babatana wangu akafanana neuyu. Wakafanana neuyu.
saka zvinonetsa kuti vanhu vangandiblema kuti wakazorasa munhu kwaye zvikazoita sesimeni ndaingoshingirira ndichiti hongu murume anohura ndinoshingirira but munhu anenge achiekta achiratidza kuti mukadzi wangu ndinomuda munhu umwe musi anokuti sori ndakatadza sori mumwe wangu moramba muchiendera mberi noupenyu munorovana but unongoona kuti hongu tarovana asi mumwe wangu anozoekta kuratidza kuti ndatadza andimuona but kozosvika pamba unoona kuti izvi zvazonyanya mukaona munhu wechikadzi osvika pakusiya simelika inenge isiri nyoro kuti ndine nchishingira kuti pamwe mangwana upenyu huchanaka achanoroora vabereki vangu vari kuzviziva kuti ndiri kugara nemurume haana kuroora hake tine mwana asi kana aane mari achaita sei acharoora hakuna mukadzi anomboda kuti ndavakaimba ndasiya mangwana ndavakaimweimba ndasiya unenge uchishingirirawo makore ese iwaya acho naingwa makore ekushungurudza zvimwe zvacho handitokwanisi kuzvitaura zvinhu zvese zvaitoizoitika kumashure but inini nyaya yandanga ndauya nayo inyaya yongoti andiregereraatadzira ndakamupa vanga noupenyu hwese rokuti kama hama dzake dzinongoti uya mukadzi wake uya wokumupisa uya yanguva referensi yokuti kana neni inonditukisa kunyange nemukadzi wake waacharoora babati ndereva naona babati anapa pavidhiyo yanachitadza vani but anyway mini wangu wagona zvisingaita kumbira regero let's move on handiti vari kuti vakarorawo iwewo let's move on noupenyu hwako so that wiginochi at least vakuregerera ndozvinhu zviri important wagona strike zvawaita wagonesa inini wangu vari kuti hanzi iye ari kuzviziva kuti ndakamuregerera pazvikaitika ndakamuregerera but inyaya yekuti munhu airamba achingoti ukaita mistake uzive kuti ndakakuregerera saka unofanira kutondiregera uzive kuti pawakambondipisa paipai aitongoziva kuti kana achida kutongoona kuti ndinobatikana kana kuti ndinozvidzora kana pane zvandinenge ndaita akangoti uzvizive kuti wakambondipisa andoziva kuti haanotobva apusa saka zvaibva zvandibata kuti orit saka achazondiregerera zvaita sei ndakatadza yesi iye akanditadzira aindirova aindipa zvimwe zvinhu zvaindirwadza but ndaingoti ndozvazvinoita but vakaroora havo but zvino vakaroora like vakatove nemwe mukadzi vatove nemwe mukadzi taura kwavaita saka I think it's now water under the bridge zvakatopera hazvo handisiri shungu ndakavaudza ndikati unoziva here kuti nini kumba kwenyu ndinozikanwa ndakaita mwana newe kana ndichikuda ndinongodzoka ndinongowadza kuti ndadzoka handina kana problem nazvo kana muchingoda kuchemera property yacho kuti property yatakanga takatenga ndakatoichinja property yacho nairi kumba ndakaichinja mubhedha ndowanga watosara checho ndakati chuya ndakatoti maspika waingochema kuti naye maspika nemamwe maspika so ndikati uya mutore vakauya vakatora ndikati chuya mutore mubhedha wacho nawo munongoti hanzi ye unovata nezvikomba zvako pamubhedha wandakatenga uyai mutore mubhedha wacho musafungidzira kuti kana ndakasiyana newe ndakuita chihure chero mukadawo nditaimira pandinogara munopaziva pandinowanika munopaziva pandinoshanda munopaziva saka munongouya kamoona mondivhima zvamunenge muchida bhozivo vaiita sekutoti ayo ndiri kutotadza kudzokerana newe nekuda kwokuti utori nezvauri kutoita of which handina mbobvira ndavati uyai tidzokerane kutaura kudai simeri hazvire kuti unenge uchida munhu bheki ufila sori kuti kunyange vakaroora munhu wangu vachamuudza kuti kudini zvakafamba sei mangwana ndikazofona ndichiwadza kuti ndiri kudawo mari yemwana mukadzi uyo anongoti saka iwe mukadzi wako yaida kukura ye ndiwo uri kuchengetera mwana yeah but anyway I think iye zvino zviyangosara nyaya yemwana yekuti motarimba nyaya yemwana since mese makaita move on zvachingopera at least wakaregerekwa ndo pane nyaya hombe waita hako mini wangu rega timbodza umwe ari kufona kuti kuti kudi waita hako stereki thank you very much hello muri right kuri sei kuri bosha hako ya indinasoro yangonyaya kurovanaona mabhangu zvakaitika ndezvekuti takarorana 2012 handiti ndobva tagara tese zvakanaka tagara tese for 4 years 2012 18 14 15 ndobva tarambana because ndine magirlfriends so after that zvadaro ndakangoenda ndozvongoti ndakangotomudza kuti handichada
ndobva ndatongopeka ndakangotakura amonaki yangu diki vanasembe dzangu nedzemwana wangu ndobva taenda umba kwedu kunogara umba kwedu so ndasina kuclear zvinhu zvangu apa hatinambobvira takarovana so dhera ndakazochidzokera manje ndada noclear zvinhu zvangu ndobva anditi wakati hauchada nezvangu so kumba pedu uri kutsvagei usachatombowe zvako panapa so iye anga achine makizi ake pamba bedroom yedu kozi mwana manga ane key yake kuti kana ukabva kwako unosongopinda mudi utogara mumba so akabva andibira mbama ndakamira pagedhi zvikanzi papano achakakuona pasana pana nonga achidhina chida kutema nacho ndobva achimhanya achinopinda mumba saka amumhanya achinopinda mumba ndanditori mumashure make ndichimhanya ndakangoti siya mwana pagedhi papo kana kuti sara uchipinda chimhanyira kunopinda mumba saka mwana pakana achimhanyisana akabva amhanya vachiteera amwene vangu vachimhanya vachiteera kwavanaona vachimhanyisana achienda mumba ndobva ndasvika ndobva ndasikochipinda mumba muya bedroom ndobva ndakiya dom ndobva ndakiya dom ndiromba muya makizi vandamesa mumwe ndakapfeka jeans skirt vandamesa mukamwe kadiki diki esari 2 yake neyangu vandadzisa mumwe jeans skirt ndobva tachitanga kurovana paya ndikati wandidirei mbamwa ndobva tatanga kurovana sesimili takarovana amwene wangu vagomira pahwindo vachidedzera kuti vanhu mhanyai muone vanhu vakuurayana pano ndakatenge ndabatwa neshavi sesimili ndakangosimudza mubhedha metresi chiti bhesi remubhedha ndobva ndaritsika negumbo kungoti kawani pwa kanga waniri pamubhedha achibva radona ndobva ndatanga kubva ndazvuva puranga rere ndanga kumurova naro puranga rero paandiruma chigunwa ndikati haiwaka hausati watanga saka vanhu vaimuti mubate umupusha auya kupi ahwindo tikwanisa kumubata uzomoya makizi muhomwe tigone kupinda pai mumba ipapo ndikati kana zviti ndakamurova sesimele zvekuti ipinda nhasi ndomudzira tsitsi ndikamuona zvangu ndomuona hangu kufamba chako nofamba mutsipa uri parutivi haatogona kunyatsototendoka zvakanaka nakosi ndakamuzhaka ndezvarini ranga rembedha zvaiitika 2016 uri muna December saka atotamba achienda kuchekapu saka from ipapa mazomboona pinda muyadhi ndakatozopinda akapasho vanhu vakazoda kutotema dho rakatozoda kutotemwa kuti akwanise kubuda mumba kozi papa asina aikwanisa kundibata kozi ndaiti ari kungoya pahwindo chete aida kupinda pahwindo ndokumupwanyira maglazi amen saka kutema dho kuti vapinde mukati saka tiona kakuti munoona kakuti inonzi chi violence iri kwese gender based violence ocho iri kwese anyway tichadambouya timboti varume uyaitiwe tionozvanobudikira we timbona we 3 chete vanoda chitodoenda kandinorohwa kuti ndinotukwa ndinodai havatauri vanhu ivava saka papusa zvozongoresa kuti ivo ndo maabusers mahombe but truly speaking vakadzi vanoabusawo vanhu variko hostereki variko but kana muchigona ichitaura nyaya yemwana muri kutaura ini panyaya yemwana wenyu zviri nani nokuti kana munhu ufamba mutsipa wakabhenda muri makazvikonzeresa ini chinondinetsa sesimeni chekuti I think inini kapato nezvinochitoitika pandiri because handina relationship kuzobva ipapo handina relationship yandopinda ndichibuda ndisina kurovana nemunhu wacho saka ndimunhu wati zvinhu handimotoona kuti zvimwe zviri pamuri imimi moda mutoda kunamatigwa imimi even last year December ndakapota ndatozotambira futi Christmas ndakasungwa mukomana ndaenda naye zvakanaka amwawo bhiya rake nandimwe doro amwa bhiya rake payapaya saka ndakamutochandei kumba zvikanzi aiyo bhiya rangu raita ndaplaya song masongs angu panobhadharwa pangaenda pataveni pangaenda panisi panobhadharwa mari here uplaya masongs ako anenge uchida after that mari yako yapera masongs ako 5 akunge waplaya zvovharana saka ndakamuti aiyo panapa paita akawanda vanhu unongoza zvine zviri December handeikumba saka ndakudafona imwe friend yangu ane mota ndikati auya undipike pandiri panapa ini handisombofila comfortable because ini hanambojara zvogara mumataveni zvino uibhangu anotisombisegara pai panapa ini handisikuda so friend yangu paakauya paine mota ada kutonditora vangu akabva andichanzi wamudedzere chii muri kutoita zvemaboyfriend enyu mamoko ndobva atanga kundirova mazvona so takakundirova ndikati aiwazve hatidaro ndobva ndatanga kumurova futi iye wacho ndakamubvisa zino 1 saka ndotoskypini kana kuti nditi munhu ndinokuda
ndakasoka sisimeli ndinonosvika because I know kuti end up chinenge tatozorovana. But una matigwe mainini ubvise mweya wewe kurova vanhu vepauro. Ndinoziva mweya wewe so yako inda unotsvaga batsiro ubvise mweya wewe uti zvazvinoita manje unopesa zobuda pasiripo. Mweya wewe unozobudira pasiripo wakakanganisika zvinomira mushe. Ende kuchipa ndinorovana kana nemunhu ka. Kana ndisina kuona ropa remunhu kuti munhu ari kushuruka ropa kana ndisini. Ndopana kutanga ndataona kuti munhu aya. Mankoro mangoromera chaiwo ndo zvaanoita. Mangoromera amene mukazombobvunza kwenyu kuti havana kumbokuisai vangoromera ivo yavuri vana mudiki here because marovero enyu amunoita asi normal. Marovero enyu amunoita asi right. Munorova asingaiti. Vanotanga sisimeli munhu unongosingatombode kumurova. Ini chandakaramba ndechekuti ndinorohwa ndakamira handite nefa. Ndinodzosera ino handitange kurova munhu but ino handitanga ndinokudzosera. Ndizvozvo. Zvakaoma. Maiti yenyu mai. Varume kwaidzika mai. Muchapera kurohwa mukazvirega. Vakadzi amabhinya kuzhoko. Marovero amunozoita kone kuda kusvika maona ropa. Kana kurova kwenyu ndokwechibhinya chaiko. Kurova kudaro munhurume. Saka manje muri kudana neko zvina muri kurova here. Wandodana naye izvozvo hatifati but ndinombozvinzwa zvangu sometimes akandibhohwa. Zvinombotondibata zvazvo ndinongozwa ndangomujambira munhu. Memudodo dzose. Akatokubhohwa ningoda tokiya. Zvino ucharohwa zveboyfriend ye. Hey. Sinonoza zvinoitika pandiri ka ini handitonyatsotozinzwisisa. Ndega pachani ndinonguva kuti ndakagara pasi ndotombozvibvunza kuti but ini ndinozonzi ndite munhu akaita sei. Kumbawo chaiko ndichikura vanongoti hanzi ndozvakangokura zviita mai vako ndongorohunwa mai vako yakakura vachingorova. Vairova baba vako. Wakangozvitorodzera kuna mai vako. Aiwa mweya iyoyi yemadzinza muningina kai marudzi inodamburwa. Wachinzwa inodamburwa hazvina basa tukai zvakaitwa nevanhu vangani mufamily menyu. Iwo you break the case pauri. Nokuti kana musingagoni kubreka case muchita basa kurova vanhu zvina nekwela muite henyu mari nekurova vanhu. Zvina muchita hako business. Handi ndizvo zvaunogona zvokurova. Uchibva haiwa hako nevakadzi vakushungudzwa nevarume muchinotinha varume vacho mubhadharisa mari. Uyo yafuti nemurume asingavati kumba momutinha futi murume wacho mupuwa henyu mari. Zvinani you make it a business. Kana musiri kukwanisa kuti muite cut that mikikiri inochi that seko iroro rekuti vanhu vanenge vachingorohwa muchingorova vanhu vamunodana navo. Uri kupi uri Joburg? Ya kana zvisiri kubva maini niita henyu mari nazvo. Nokuti kana chipo chako ushandisa kuti mari nacho mai mwana. Unonaisira kuti nzuka itotaurisa kuti ndoshandisa chipo changu chichi kutochiitisa basi. Shandisawo chipo chako chokurova vanhu tichiite mari. Vakadzi vari kunetsekana kuzhoku. Haiwa uchinokiya vanhu. Handifungati chipo sisimeli haisi muri chipo chinhu zvokuti zvozvinoitika kana ndagumbuka. Maze zvose unotanga unorova munhu mbama usina zvaakuitira. Kana wagumbuka munhu kazvoshuva munhu unomuprova. Kana usina kugumbuka hapana zvinotogoitika nendori munhu bo. But kana ndagumbuka manje ndinenge ndinozokwanisa kutaura after ndarovana nemunhu yatsoona kuti zvoshuva ayo hamuna ari kubuda ropa. Nokuti varume nezvari vachidagaisa kuti vamborohwa vabude ropa pemwana. Saka kana zvazonyanya kunetsesa kumba ku $1,000 yako unongomubata momutsamwisa obva atsamwa. Uwinda kubva kwenyu unonyaza kunokiya murume wako kusvika anyazoti mupewo mari aite mari. Kana magumgwenza kuona kuti warohwa kumba chitora monya umupe 1,000 wobva wamutuka womugumburisa kuti asvika achikiya munhu aone ropa. Ndozvavarume vadzikana. Ndovadzivadzikana. Kana sisimeli ndodopira mujeri ndine mwana wati munhu anombosungirwa kurova. Munhu haambosungirwi kurova munhu. Unobhadhara iwe ukati $1,000 iwe unobhadhara $50 yako fine wodzoka. Worova futi mumwe. Kusvika vakukujaira kuti uri pabusiness. Toza chiposa chako kuti tinorova vanhu pano ne$1,000 kana vari mudzimba vanetsa vaya. Kana vari anenge achigota
every weekend go out achiendesa 1000 anovata one day out unowo kana pa 700 apa anoona uchingoisa maprice zvichinge uchingoisa maprice zvichinge zvakadaro aiwa but you must pray for that spirit spirit isina muna zvakanaka because one day uchati uchiurova mafaisa uchiwina zvokuti du obva warova munhu pakaipa obva ati pasi d obva afira ipapo. ndinotomboedza usismeli ndinonamata but aiwa ndichanongona ndikagumbuka ndifana kutoti ndikurumbidze kubva panzvimbo because ndikagumbuka handikwanise kutaura kutaura kwangu ndokudinge kutori kurwa ikoko after ndarwa ndopandazokwanisa kuti ndikwanise kutaura nemunhu pasina izvozvozvo ndisina kurwaka hazvinditmungaindibvise panzvimbo but munhu endomurongera zvato ndichamubata hatimazviona atori nechipo chake guys nino ane chipo chake checho anokutsvaga zvakakubata kana wangomuvhiringidza achakuti si hake uchinga zvapera uyazokutaimira kuvandira uyazokurikitywa zvako saka handizivi tinasa kuti aiti hake chipo chake ashandise talenti yake akaisa chipo chekuzi tinorova rume pano vanenge vachitikuridza vakadzi munokurwa moita kushoma kudzimba uko moitawo kurwa kushoma kudzimba uko nokuti mahawana kutinhwaka kudzimba uko munorovawo zvinani vakadzi vari vachinorepotawo kana vakaona kuti nikurwa mukadzi kunonzi ndasungwa voti rova biya wako marishi muchirova zvokudaro zviya munoita mushe munoita mushe unopara unongozorovawo uchiziva kuti ndiri uri pabhizinesi hauzozorovawo ukazvokuraya unorova uchiziva ndiri pabhizinesi its business unorova zvokuranga chete chisiya asi imboimajinai guys iri nyika imboimajinai iri nyika yekuti kwai murume wamainhinga akarohwa kwakano waiwa monya kudiaries murume wanga ne 3 days asingauyi kumba akarohwa zvisingaiti kwakati takanotora monya unohwa kuti ya seunotsva murume anohwasa anotsva mai mwana ichitekeshera kudiaries kwaane monya rinorova varume vanenge vanonoka kuya kana tisingavati kudzimba paweekend aha vanotokugora nepfuti chete aiva tinenge ritori dhimoni mai mwana ritori dhimoni chairo chairo rinenge zimurume dhimwewo womurume wakagara pauri wezishavi rinenge rinoti kana ratanga kuti autozvona kuti siri mukadzi rinenge ratoda kuti afaite chirume chako chako unenge uchitori mweya zvina chikuza kuti break the circle zviya zvishona kana kuzvishona yazozokana ndikatanga kuti hondo yacho hapana anondibata kunzi kana kwatouya munhu wekufamily kwangu inini aiwa mangoromera kona mangoromera batsirikana ubviswe waita hako munin'ina wangu thank you very much kona tamboseka umbotisetsa shap right okay guys aiwa ndambotandira nemi ndoda kuenda kutsvaga zvima-swiping machine builders inonzi builders koko ndotsvaga zvima-wiping machine zvangu zvebusiness ikoko saka guys ndambotandara nemika tambotandara vanhu vachakuramba chifona gandirokupesira halo kola Neli mamkase. Ndamsora mamkwasora sei? Square. Okay, and page ndikona hangu nyaya dziri kutaurwa nevanhu dzekurwa kwawo dzekukurwa mudzimba. Ndi-talk show. All right. Mukundinzwa? Ndirikunzwa talk show All right. Inini hangu nangandikangotibachira nepapo. Inini chekuchanga itindi mumbaka munoda communication. Kazhinji chinonyanya kuti vanhu vari lack of communication. And chimwe chinhu chinoitika ndekuti kana muchitadza kucommunicate it's like tomboti mane paitika kaera kadiki iwobva ngoshandisa kuti sei azondidai instead yekuti mugare pasi mutaurirana nyaya inopedzera mutyibwa ende marwa kudaro nyaya dzenyu pamunenge muchinopira vamuchapira muchapira vanhu kuti vanokuudzai vanotaura maonero avo vamwe vanokupai good advice vamwe vanokupai bad advice and at the same time nyaya dzekushare nevanhu especially tomboti waenda kumafriends unosvika kumafriends unotaura zvaunotaura nditi vamwe varume vanobva vati shamwari ungajairwa nemukadzi vamwe vakadzi obva vati shamwari unoita ungajairwa nemurume dai wadai handiti at the end of the day wakutosimudzwa hasha dzanga dzaserera
wakutoti uchidzokera kumbeko uchanotsvaga chinhu chekuti umutokonye nacho kuitira kuti nyaya dzedze dzamaitirana dzedze mudzitangidze kuitira kuti iwo uchiita zvawanga waita sewaudzwa nevanhu kunzou. Vanhu chavasingazivi ndechekuti kana muri mumarriage muri vanhu tu vatokura mese mune pfungwa mumba munotonetsana. Hapana imba isina maarguments, dzimba dzine maarguments. Even kudzimba kwedu kwatakabva tiri mabrothers masisters nevabereki tine patinotombonetsana, but at the end of the day kunetsana kwedu ngakusagumire mukurwa. Ngatitsvage the other way yekuti tigadzirise zvinhu. Yes. Ngatitsvage other way yekuti zvinhu zvigadziriswe zvipere, nyaya dzedu dziperere mune zvakanaka, kwete kuti dzinoramba tinopedza nyaya dzedu mukurwa, because it's like kana uchinge warwa wakutokonzeresa another problem. Like mukolambo taura kutanga ari kutaura kuti murume akanga ari kuhospital for 3 months, zvakakonzereswa nelack of communication, zvakakonzereswa nekuita zvinhu uine hasha. Sometimes kana mchinge manetsana ipananai space yekuti mumwe ari uko achifunga achirefresh, mumwe ari uko achifunga achirefresh, and at the same time mese muri two yedzai kuti one of you pamunonetsana azvidzore. Nyangwe uri right, try by all means to control your emotions. Unoenda kuside unotanga unogona kuti I'm so sorry nezvandaita, kana kuti unogona kungoita ukawe wobuda panze vanhu pamene chinetsana bebe wobuda mutoini wotoenda kwaunoenda, because paachasara achitaura ari mumbemo hapana panoramba achitaura iye achizoti munhu uyu haasisimu munomu, anosvika paanonyarara mutsi. Then pauchadzoka iwewe try by all means, ukaona kuti mumwe wako haasi kukwanisa kudzoka nyangwe ari wrong, iwewo try by all means kuzvininipisa. Unodzoka kwaari kuti mainini ndasvira kuti zvinoti nezvinoti pepe sorako kana ndakukanganisa. The same as isusu vakadzi unoti baba ningi I was trying to say this and this and this, sorako kana ndakukanganisira, but ndozvana ndichitry kuti asikutaura. So zvese izvozvo zvinopedzisira kana muri vanhu vari kuziva zvitinangwa chemarriage yenyu munopedzisira muri papage 1 mese makuita zvinoita zvimwe chete, because mukada kushandisa kurwa obviously munokonzeresa maproblems akawanda, and it's like hapana kwamuri kuenda. Ini chandoziva ndekuti kana muchinge maroorana muri kutarisira kuti kusvikira mukufa, but kana situation yatodai so hazvichabuda. And also sometimes we have to tolerate each other. Let's say munhu waurirwa wazvibata kuti uyu munhu ndozvaaita, kazhinji kacho especially iye wazvibata iye azviona kuti wazvibata, ukanyarara munhu iye anofa anotanga kufila guilt ega, anokuzvikuvadza ega, because anenge achiti saka uri kufungei, saka chichi chaitika, saka this and this. At the end of the day that person achazvidzora ega because wanyarara. But problem inoitika ndekuti kunobva kwaita kuti uyo ari kudhonzerana kuti handinzwara, uyo ari kubva ati aiwe wanya, kana kuti pamwe pacho upandwe kuti unzwise kuti mumwe wako ari kuti sori sha zvaitika zvaitika handisi kuzviramba, but ndokumbira uregera. Iwe uri kungoramba wakatsikamadzire kuti kana handingaitiwo izvozvo, haakana zvakati zvakazodai, haakana haumenchani zvichindiitira. Guys, mumba munotoda kuti muzvidzore, mosangana pamwe chete moita chigwani ndokuti zvinhu zvifambe, but at the end of the day ukada kuchita saka mamarriages ari kufa because of that. And iyo nyaya imwe yekutanzi mafriends, then nyaya yekuti hama chaidzo pane pamwe pekuti especially hama dzemukadzi. Guys, hama dzemukadzi ukaenda ndikatoenda ndine dambudziko rangu ndikatoudza kuti murume wangu ati zvinoti nezvinoti, vanokasika kuhakira, vahakira vanotaura nekuti vakungatikana nezvaitika, havatarisi vachitarisa the bigger picture yekuti in future zvichazibei. So at the end of the day handisika inini samai vemunhu mwana wangu wayo akataura, ini ndobva ndafunga kuti kana mwana wangu angambonzwa, ndobva ndanotaura kuti kana totofunga mombe nengoro kuti tiri tinotaura takurana nezvinhu zvako. But inini wachoka kuti ndichifunga kuti ndachembera ndasvika pandiri panapa, ndakatombosangana nezvandakasangana nazvo ndina baba mupa, zvimwe zvezvinhu zvokuti handikwanisi kuzozvifunga. Maybe patinozotanga kuzoona kuti takaita a very bad decision, it will be late, nekuti mwana anenge atobuda mumba, ende mangwana unogona kuva chitukiso kumwana wako kuti makandiregerera pandakava ndichikupai advice, ndichikupai problem yangu makaitonga nenzira isiriyo.
ndozvimwe zvinonetsa. And at the same time wo zvimwe zvacho zvinoitika nzoti inini andiri kubata masides ese tomboti pamwe pachona tinogona kuti advice yekuti dzoka kumba inoshanda but pane painoshanda tokutoona kuti zvinhu zviri kuramba zvichiendeka zvingodzokorodzwa so many times. At the end of the day tinofana kupa munhu kana kuti ngaatimbobuda ombonorefresha than kuti aise ariske upenyu hwake. And also the other thing mumba chemo munoda kunama because kune mhepo dzisingadi chakanaka guys, especially ukaona une mweya wekuti mukanetsana munotanga kurwa unongotanga kutongofunga mweya wekuda kurova munhu ziva kuti unotori nedhimoni risingadi chakanaka. Dhimoni iroro richakupinza panguva yakaoma, richakupinza pakupara mhosva, richakupinza pakuita kana kuti upinde mujeri ugare makore akawanda uri mujeri kutadza kana kuchengeta mwana unenge wasiro. Saka zvese izvozvo zvinoda kuti vanhu pamunenge muri mumarriage mukaona masangano nedambudziko rakadaro, one of you must control his or her emotions. How old are you? One of you anopamba. Hello? How old are you? I'm 29. 29. Are you married already? Huh? Are you married already? Inini SIS-MELLY handisi married but handidi kukunyepera. Marriage yangu handina kumbobvira ndakarohwa. Murume wangu akatobuda mumba kune rufu, takaparadzana nerufu. Wakashakirwa nemakore mangani? Hello? Wakashaka mune makore mangani? Ndine 26. Saka 3 years rega. Saka uri mu-relationship? No, handisi. Okay. Uri single wako. Saka makanga magara makore mangani murume wako? Ruda nyatso try understand. Magara makore mangani? Ndakarohwa ndine 23 achibva azosvika ndine 26. Saka 3 years magara mise. Musati matobuda muhoneymoon phase here. Kuti yanga ichiri honeymoon phase. Mama tobuda muhoneymoon phase here kuti yanga ichiri honeymoon phase. Ndati manga matobuda muhoneymoon phase here kuti mamuchibuda narudo rwokuhoneymoon vhuya pa 3 years guys. SIS-MELLY handidi kunyepa kuti nditanga tabuda ka. I think handifungotanga tabuda because it's like hatina patime taiti pese patanetsana nditika taidzoka mukutaurana titu. Iye aigona kudzoka utondodzwa kuti baby uona paitika chinoti nechinoti ndachita zvinoti nezvinoti handiti then tochitodzoka papeji 1 takutotanga kuenderera mberi kunetsana taitomboita makambosangana ausati wambosangana negindagoriya rechirume repazimbabwe apa rinenge richikudza kuti communication chinonzi communication handitonge sumba mangu ini uda kutongesa chiyo chifunga kuti kuzama kuita communication nemwako kuti ugadzirisa iyo bhokudzira unitongesiwe unitongesa kuti who are you uri aniwe pano tiinini pano ina kutenga inini zvokuti kana nguva kuti mugare pasi muite communication mukutaura ime mwana kai mutofi makayawana ariko vanhu vakadaro trust me they are there wokuti shungudza kuti uri matured uri kuda kuita uri kuda kuzama kuita zvakanaka zvatichiti ngatiite communication ngatiite haripi kana kuzviwa utokudza kuti kure uko communication nekuita sei handii kuzviwa pano handiwana saka it's a good advice that you are giving kuti mukuona manhingirira communication is the best but now I understand pane nhingikiri pane vamwe vari masi vanosinga understand chinonzi communication ichocho vatoripo zvachose ipapo zvecho mukutaura chokwanisi but also inini ndoona sekuti chimwe chinhu chakaitika murelationship yangu tichiri mukomana nemusikana taitaurirana unoziva kukundirana pachina kwekuti ndebva ndatomudza kuti ashamwari zvawangu ite zvanditese handizvifariri. It's like you know abuse yatinosangana nayo mumarriage kazhinji kacho ukada kuzvidzikadzika ukada kuzvitarisa inenge yakatobva izvini muri mukomana nemusikana ukada kuzvitarisa kazhinji kacho because unenge uchiti achachinja nekuti unenge uchida kupa rudo ende uchimuda but usingazivi kuti pane chimwe chinhu chauri kutorera chikuita sechiri kukura kazhinji ndo zvinowanzoitika but inini awasomeone anga ari open zvokuti ndaitoti pazvatoitikira papo ndabva ndatoneta kuti inini zvikezvi kana watoona kuti zviri kukunetsa ngatisiye hedu because inini ndichine mukana kuti ndiwane mukomana uchine mukana kuti uwane musikana ndo mashandiro ataiita iwayo. Okay. Aiwa pakanaka hapo munin'ina wangu. Thank you very much nekutipawo advice temadzimai kuti kwai communication tagarai pasi mutaurirani. Kune varume vanobvuma communication idzi garai pasi nevarume venyu mutaurirani. Unless wakawana kozi ginda koriya riya kana wari wana ginda koriya try to avoid his way.
kuti musasangane pakati apa nokuti unogona kungoshugwa. Andoona iyo ofambira ko muchingokosana kudai kusvikira shungu dzaserera magona kutaura zvakanaka muzotaura. Andimaona. So thank you very much uningira wangu waita hako ufunge. Okay, thank you so much. All right, sharp. Okay, bye. Guys, chirega indindi. I'm going now. I am going now. I'll come back tomorrow. I'll come back tomorrow, guys. I'll come back tomorrow. Anditika tozokontinya mberi iyoyi achaisati yapera iyoyi toda kumbofamba nayo tichiona mavictims arikufona wakawanda apa but time nyaya dzemared flags toda tichada kunzwa zvese tichanyatsowana nguva tinyatsogara pasi kadai regai ndimbomanya ndimboda kumboenda panoda kumbosvikapo mbonoona kuti zvandoda kutsvaga ndikashuwana here tozokontinya hanzi video samaenda orit moda kuona video ramudhara baba saka ndikaita kana ndichibwe kana ndirindoka ndinongoenda pachijosesa mai mwana zvimavidhio zvese ndotakatoona ndotakatodambuka nekuseka zvangu ndirindoka stress yangu gone handimboiti stress energy yacho kana mai mwana una kujamba from one corner to corner wakati jump wakati koi wakati jump wakati koi jump koi zvakaoma weduwe uyeka munyika mune vanhu vavo munyika zvakaoma ndomaona kuti vanhu kakuzvoka zvakafamba sei zvazvamboita sei kuti vadai utoziaasi regaiti zvisekere zvedisi kufa kwakauya guys regaiti zvivarigweisu kufa kwakauya ndochimboita serious nepasingadi kuita serious toza kuzvisekera munhu kugwadza wambabvu nekusekera andimoona apana kwakutatuka here guys chakaipa kutukana nevanhu handizvere guys mahohoma asi vasikana aya vasati vabatika ngatidzivese vasikana venyaya because mahohoma arikuda kuuya pane varidzi venyaya vakataura izvozvo mona koi yacho zvakaoma baba vakare kujamba kuti jambi koi jambi koi jambi koi jambi utoona kuti chakaipa kutika guys tichizekera chizvara here risina kuti kawana iva pamberi nebhora hatisi kumira pamberi nebhora saka guys ndokubatai anditika ndokubatai zvakare pachikamu chinotevera ndika musara zvakanaka good day.